pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe Zamara vapugama pamaso wea madzimai getu life ya maremera vedu we madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga roko nachikombera hazvikupe chansi yakuva nyenga sibi wewe mukadzi uyu ndomuda but hazviite kuti ndimuroore manje mari yacho handina plus madhiri angu ekusembula bhibhi rese rinyowani rauya pasoweka hazvisi kunyatsobude manje at the same time ka handingambopereka bhibhi kune kamudhara kaye mani pakutoda plan up right ndagaya kanimboita sendarambana namai ava ndozodzoka chitime Kode disibi maplans edu ave papi sha. You know what? Kana ndakambofara in my life ka. Kubva zvandatanga kudana newe level racho rehappiness ave hidden. upangwarire ipapo. Vakuru vanoti ukaona makwidza anyanyaka woziva kuti wawapedo nematero. Zvingori obvious kuti the opposite is the same. Kochi daddy. Chingondiudzai kuti magadzirisa vanyai venyu. Inga ndakati mari is not a problem, toita plan. Musanyanyodzamisa pfungwa, mari yacho ndokupai. Sha, panonetsa ipapo. Unyatsoziva handina kupfuma zvekutodaro kaini. Saka zvekuzodzikisirwa level nevanhu ipapo maya wangu. Ndifambira ini rese ndichinzi yei ndakabhadharirwa rora nemukadzi. Vanenge vanzwa nani kani daddy. Handiti our secret. Please usadaro sha. Uda kuti ndichembere ndiri siswe murainere. Wangu ka. Imbomira kunditsoma. Chitombomira kutaura nyaya dzako dzekurorwa idzo. Nekuti ka pakaipa mutumwa ari panzvimbo. I need space yekunamata. Iwewe wombodzokera kumba kwako ndozokushiedza kana mazuva ekuteura apfuura. Boy here yamari kutaura inai daddy Sibi. Inga munoziva wani kuti ndokudai nemoyo wangu wese. Una kasha iwewe. Dai wambomira kunditi tete. Dai watoti madzibaba. Nekuti ka moyo atoburuka so. Sibi usadaro kani. Unomboziva kuti ndokuda nemoyo wangu wese here. Mira izvozvo mani. Wanyatsoteerera here zvandataura. Pane pandamboti handichakude here nini. But Sibi wewe ndokuda wandidarireiko. Nhasika vabereki, ndura kumbobata kamweya weutsvimborume nemweya weutsikombe ugere musowe rino. Fambaika nemo baba Kroko. Ko ndaikumbira kwamvumo kuna baba Mudari nana baba Musondosi kuti ndimbopinda Dhamburusi naSatani agere panapa. Stage ndeyenyuka baba Kroko chero mukatorova chamupidigori. Mweya wemalevels waita kuti vana vaGabriel vaite tsvimborume. Ndiwo mweya wandada kutsondokota muzuva ranhasi. Imwe nyaya yacho ndeyekuti tanha dzaunosvikira. Uyauona ugodzokera. Apa henyu munoda kutozvisa kulevel rekudenga kunge kite. Apa muchikanganwa kuti mimi patakatokutora pamwe wenyu maitove pasi takaita zvekutokotama. Iko kungopinzwa muPrado kana tikabhamba dash nemeridhimeni hatitori neringi. Mautozvisa kulevel rekudenga zvenyu. Mhera ndikuudza chisikana unopiwa gomarara nemadhara aya. Kurovha kwababa Sibi kwatifarira pasowe panapa. Wazona kasauzwa ndaikudza. Mira timboona kuti nyaya yababa vekwangu iyi iri kunyatsonangepi. Dzikisai gejo baba vari kuzvinyanya mhani avana svabu. Handiti mukuzoda kunge mango henyu. Rambai henyu muri mudenga imomomo. Muchaibva ka mugoibvisa kusvika maora. Mobva madonha pasi kudzimara maya kunongwa nevana vacheche vanokambaira. Vanhu mukada kujasifraya chihure chenyuka. Muchingoti tanha dzaunosvikira ka. Okay. Ndisingada hangu kupedza nguva ka. Ndaona kuti baba vedu Sibi vada kugadzira kuti vachiya kumberi. Madzimai Gertrude vane mashoko maviri matatu avarida kutaurira kusowera Gabriel. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Panga pachinamata baba Mudare chikombera. Ndaratsiwa kuhope ndaona mweya mutsvena akatendera achinditi amai mune dambudziko. Dambudziko renyu nderechiramwa. Hanzi ndaona maramwe imba yenyu munguva pfupi iri kutevera iyi. Mweya mutsvena aendera mberi achiti kuti dambudziko renyu ripere irika. Kumbirirai vadare veimba yaGabriel vagare nemi pasi. Hanzi vedare ngavakuravirei mugogona kuchengetedza imba yenyu iyi. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Ndasimukawo pamberi peungano yaGabriel kuti ndirayire pajekerere. Ndisingatombovanze. Amai,
madzimai vabva kutaura vaka, munodirei kuisa vedare vesowe rino pamuedzo nhai? Kana muchiti vedare vagare pasi nemi, munoda kuti vaite izvozvo saanani manje? Kana muchida rubatsiro rwechokwadika, madi kukumbira kunana madzimai. Shuwa pasowe rino ka tigere nepfambi. Une shuwa here Sibhineji iwewe? Chikombo kuti aza kuroora chii? Nhai tiudze panapo. Ende iwewe uda kusvika rini uchichaya mapoto? Ende iwewoka ndiyo munhu ari kuhura nevakadzi vepasuwe panapo. Hamudara Sibhi rumwe wangu iwe, ndosimbomira neweka. Bhati zvawakaita svondo rakapera wakabhaisa zvokuti vanhu vese vakagumbuka. Nenhemaka dzako dzesvondo rakapera, shuwa kunyatsonyepera suwe rese iwewe kuti wakanyatsotungamirira Jesu pakuyambuka rwizi, nekuti iye aitya kutanga kuyambuka. Iwewe Jesu chaiye unyatsomuziva herewe. Potowo mhani uchimbobira-bira kuverenga Bhaibheri. Jesu chaiye akanyatsofamba pamusoro pemvura wozoti aitya kuyambuka rwizi. Anozvinyanya mhani mufeso mazindebvuzvo. Ndokududzirwa kwako kwentimi dzako. Sowe ndokugwata ndokubuda. Ana baba, vyatikombe kamuprofita kenhemaka. pamunoimba giroria ngave giroria madzibaba Sibhineji woye sibi wewe pamunoimba giroria